So I was saying I started my business. I was in Botswana. So in Botswana, I went to Botswana and ndichida kunoita accounts because ndandine tuma certificates wrong to accounting. Ndabva ku Spa kwanda ndichishanda inini also as the accountant ku Chivu Spa. So ndaba ku Botswana ndakanoshaya basa randaifana kunyatsoita re-accounting. Ndobva ndanowana raiwanikwa nguva iwoyo anga ari mabasa emaoko. Saka ndaive nemukoma wangu aita panel beating. Saka ndakabva ndangonomujoina. Tichita panel beating kudaro ndakazongorealize kuti no, there's a difference in pricing. So ndakazorealize papa ine ma difference in pricing pane zvinhu zvataiwana ku Botswana nezvinhu zvaiwanikwa ku Zimbabwe. So ndakatanga nekuhodhawo, ndakambohodha boots. Ndikadzitumira ku Zimbabwe dzikatengeswa, ndikangenda kutonakidzwa nebusiness racho ndakutoti mari yakutotanga kutoindanisanda kuti haisi mari stereki iyoyo. Ndobva ndazoona kuti zvebhutsu zvaizvo zvakaita kunge zvakuita kakuwandirwa ende ini ndakazosilekawo futi pano pamwe pekuti pamundaitanga waka unenge uchiti ukaona kaprofit obva kuti nditodya kamari kangu aka nditodai netuma mistakes twekuroki twetwe. Saka ndoti wakazongondidzosera kumashure ndobva ndabhuroka futi. Saka as time went on ndava kupanel beating, I then started my own company in Botswana because ndaimbosenza nemukoma wangu. Angari mukoma wangu zvake, but mari dzaizoramba kunyatsotenderera ndikunyepa. I really appreciate him zvisingatomboite because even now ndiye akatozoita kuti ndisvike pandakasvika. Saka inenge isingori nyaya yemari chete, experience inodiwa futi. Ndobva ndichisenza nemukoma wangu, so mukoma mari hadzina kumbonyatsobuda, you know. Pane pamwe pakandirwadza patakati tapedza imwe project ndakapiwa 20 rand, ndo pandakabva ndazotanga yangu company papa. Takapedza imwe project yanga ine 2400 rand, 2400 pula. So ndobva apa yanga iri musi wa 23 December. Apa isusu taida kuenda ku Zimbabwe musi wa 24. Ndobva mukoma vazongondiwanira 10 rand, 10 pula. Iyi ndo yawakutongosara nayo. Murungu ana kuti pachi, ana kuti pamari. Andikuzvinzwa. Ndobva notara nemurungu akati aiwa ndabudisa 2.4. Ndobva ndakazoona kuti ayatoma 1. And then I started my own company. So pavakazotodzoka mukoma ndatombotendera kune mamwe makastoma avo ndichitovaudza kuti kana maakuda zvebasa munondiona because ini ndaitaura Tswana mukoma avo Tswana vaisanyatsoigona. Yeah. So that's when I started my own company, Ikoko. And then tichingoita panel beating here tiri ku Zambia, ku Botswana ikoko. Tichita panel beating iyoyo ndobva ndaemploya umwe mufana anonzi Frango tatatu. Lucky enough fana umwe musoja akabva angonditrasta nekombi yake imwe yandaita. So because inini manje ndiri munhu ari bore, handimbokunyeperai pane zvinhu zvese zvandakadzidza mulife ka. Chinhu chakanyanya kukosha chandakaona, chandakadzidza ini, chandakadzidziswa nevabereki vangu namai vangu, because mai vangu vaitozikanwa kuti munhu ari bore. Ndechekuti vakandidzidzisa kuva munhu ari bore. Saka paipa ndepekuti even ku Botswana unoziva pandaigara ku Botswana ndaitogara nefamily yakanga tondi adopta ikoko vaitonditi wakutonzi Tebuho, because ndaitoti inini kana pachipeda kutsvairwa mumba ndaigona kunotsvaira nemarooms evasikana. Vaitoona ndakavatsvairira ndakatoisa mabravo pakanaka nechi because kana ini ndichida chandiri kuda ndaida kurarama upenyu unenge uri easy nekuda kuti guys kuBotswana wako kuti unorenda wega kwaidiwa pamwe 300-400 pula. Apa ndaingogara nefamily yacho ndindandato kutoimanager kuti vaipiwa kuti pamwedzi wega vanga vaine chembere dziripo dzaipiwa nyama. Saka ivo pekutanga vaiti nyama ikauya yabva yadyiwa yese. Pandanda kugarapo ndakutoinyatsoibhajeta, mwedzi waipera vanhu vachidya nenyama. So vanhu vachidya nenyama, urunzwa. Nekuti ndaitomaneja 2012 zvekuti ivo vega vaiti okay, this is life. Kutsvaira kuita sei zvese ndaiita, but ndisingapiwa kana sendi, asi ndisingabhadhirawo sendi, ndaisa contributor panyaya dzechikafu. Uzvinzwisisa. So pandakazotanga company yangu ngatidzokere kunyaya yedu, ndiri munhu ari bore. So musoja akazondipa kombi. Ndobva ati uzondigadzirira kombi, kana wapedza kuigadzira ndichada kuti izoenda paroad, but before that you can use it. Ndakagadzira kombi iyoyo tikaita panel beating. Ndikatanga kugara nayo, ndikaisa sticker rakanzi Nash Panel Beaters. But kombi isiri yangu. Murikuzvinzwisisa. Ndiri ku Botswana. Handiti. But apa ndiri kuti ndakavhara company, kwakusiri kuti like I had a very big company handiti. Taitongoitira pasi pemuti. Yanga isina kana mapepa. Inini wacho ndandisina kana bepa.
muruzvinzwisisa. Kubotswana uku nasina kana bepa, and ndakatombosungwa ka2 ndichiswa mugumbakumba. Pamwe pacho handazopinda mugumbakumba because zvazvo ndandiri munhu ari ball plus ndandingori munhu akakuti ndandiri handsome kupfuura handsome yandinaye. Saka pandakambosungwa pandaiswa ndandiri munhu ari handsome, saka ndakasungwa. And then mapurisa anga aripo echisikana echikadzika vese vaingonditi hey Nash, ndanda kutozviti Nash papo, hey Nash vachingondisekerera. Rimwe zuva vakabva vasiya vanditi uya kuofisi uyo toda kutora statement. Pandapinda muofisi ndichakudzokerai kukambani yangu yada kungokutaurirai kanyaya kakaitika aikanonakidza ndandiri handsome zveshuwa. Vandanzi uya kuofisi, mandapinda muofisi mepolisi mamutori vakadzi about 3. Ndobva vatanga kutaura neninyaya, ndobva vabuda vese, ndobva vandisiya ndiri muofisi. Apa remember pandanzi ndipinde muofisi ndatorwa muchitokisi, murozvinzwa. Apa ndakuona dhoo rakavhurika, ndasara ndiri 1. Apa ndikutoona ndikatongostepa out ndatopanze ndakutoenda. But pfungwa yangu yakauya ndeyekuti but ndikatiza vakadzi ava ndo vanopinda sina or sent, vakadzi ava ndo vanopinda tight, uzvona. Saka handazotiza mandira mandakagara muya. Ndobva vakadzi vaya vazodzoka futi, ndobva vasikuti ko chiri munomu tikutoti tichaona watiza izvo. Vandati ndikatiza ka imimi ndimunopinda patight, tikanzi hatight ipiko yobva vabuda futi. Vachingonobuda rasta ndakanononga rodhi, haunazofa wakandiona futi. Saka sometimes kuva handsome kunobatsira. Aiwa indopisa. Handsome dude. So ndakudzokera kukwata matangira atakaita Nash Paints handiti. So pataita panel beating and spray painting. Then we discovered kuti kadiscrepancy futi kuti kuZimbabwe paint yavaishandisa yanga isitombora high quality paint. Kune mapaints anoshandiswa kupenda mota yaka anotengeswa kuNash anonzi ma2K paints. Kureva kuti twin pack unosanganisa 2 paints kuti ubode ne1, unosanganisa hardener in fact nepaint zvosangana zvikaenda pamota manje inobva yasimba straight. But kudhara muno muZimbabwe maishandiswa inonzi Juco. So Juco haisanganiswe, inongosprayiwa ka1 so iri quick drying, but yaisanyatsopenya. Plus futi zvaiita Juco yaka ndeyekuti time waizomboona zvimapijot 404 zvedu zvai zvakaita kunge zvakacheneruka mchana mazvona, inyaya yekuti Juco yaikasika kufedha, handimonzwisisa. Saka inini manje I then discovered kuti kuZimbabwe even Juco yacho iyoyo yaidhura kupfuura paint yanga iri kuBotswana. So ndazodaro ndo pandakazotenga mapaints angu 4 magaba ndakatenga. 4 magaba iwayo ese aita $150. And ndobva ndauya nawo kuno kuZimbabwe. Ndobva ndanoatengesa kwaChikwana kune mumwe mudharaso atoriko, kambani yechiriko anonzi Dewe Newe. Is also sort of maybe my competition, I can say, kana kuri shop yangu kwaChikwana. But I respect that man because kubvira pese mandakambosenza naye ndichimuhodesera nchitasi anobvira akandibira kana sent kana kumboninyima mari yangu. Saka mukazoona munhu anonzi Dewe Newe kwaChikwana ka mumuudza kuti hanzi naTinashe Mutarisi ka mukuru imimi makanyanya, Mwari vakuitirei zvakanaka, vakuitirei zvinogara zvakadaro handiti. So I bought 4 Martine paint, ndobva ndauya nawo kuZimbabwe, ndobva ndanomatengesa, ndobva ndadzokera ndobva ndanotenga 6 Martine paints, a paint 6. So Martine iwaye zvino takaatengesa $35 at that time. Yeah, I got around kuma 40, 45 thereabout. Yeah. Ndo mamirira zvakaita. And then eventually ndakazofunga kudevelopa because chimwe chinhu chandakapona Mwari, chimwe chandinyatsoti Mwari vakandiitira zvakanaka ka. Inini handisi munhu wekuti ndinogutsikana nepandiri. Ndinogutsikana, yes, I enjoy the position that I'm at, but at the very same time I get motivated by moving up the ladder. Ndo pane motivation yangu, moving up the ladder. That's what I like the most about life. Life inokupa mukana wekuti unogona kungoramba uchikwira ladder, nyange ukadona you can move up. So what I then did at one time, I went to Zambia papa kuBotswana but anotenga ndandane kuma 15 my paints, then I sold them at 15. And then vanaenda kunoona mwe mpasha wangu, so mpasha wangu anditi, you know what, Forge iri kubhadhara kupi, iri kubhadhara ku South Africa. Ndane 15 Martin. Zvikanzi Forge iri kubhadhara ku South Africa. Ndobva ndaita research yangu iri proper, iri tara. Mpasha wangu aisenza Cobro.
pataita research iri proper iri thara zveshuwa ndobvatatenga fodya yedu kunoku vatanoiviga patakaiviga zveshuwa ndobvataenda kuSouth Africa ndobva yanotengeseka ndobva taonawo mari yedu zveshuwa yanga iri right but anga ridhirika handinoziva kuti kusmuggle so inini madhiri akadaro ndiri munhu wekuti ndinomatya handisi munhu yakasununguka sitere kuita madhiri echitsotsa yaya handinyatsomagonda ndogona ngoriska ka1 but inini handine anxiety yakaipa because even trip yacho yese iyo kubva kunoko kunosvika kuSouth Africa ndandangobatira hana mumaoko so patakanotengesa the only challenge yatakazongosangana nayo ndekuti takanogara kuSouth Africa for a very long time because we are also waiting for a load kuti tizodzoka anga ine gonyeti mukwasha saka tagara mari yacho yakatanga kuti senzei so profit yatakaita zveshuwa yakanosara ikoko ndakubva ikoko I then bought 10 more paints from South Africa. Now my paints ayanga ava eLaxo. But muZimbabwe munomu inini ndinda ndapopularize mapaints akanga akanzi Transtech. Vanhu pavanga vakuona ndauya nawo vanga vakunohodha akanzi Transtech kuBotswana. Saka Transtech yanga yatone mbiri. Pandakazouya neakanzi Laxo manje, Zimbabwe ikati wakatinzwa nani. Hakuna pendi yakadaro. And Laxo yanga yasinonyorwa kunzi 2K, yanga yakanzi Twin Pack. Pandakazonotenga paint kuSouth Africa. So anditi munombonzwa pane murume wandogara ndichitaura nezvake anonzi Jackson Makarich. So Jackson Makarich each and every time pandosangana naye Jackson Makarich anonditi ndofana kumupa $100 endo zveshuwa so pandakanotenga paint kuBotswana kuSouth Africa ndobva ndauya nadzo muZimbabwe ndobva ndachienda kunana Dehwenewe ndaenda kunana Dehwenewe ndobva ndavati ndauya nepaint ndobva vanditi idzi paint dzauya nadzo idzi hatidzizive andimukuzvinzwisisa vakati idzi hatidzizive ndobva ndaenda kumacustomers angu akati wandei andaimbotengesera vese vakabva varamba kudzitenga vakati hatidzizive. At the very same time most of the people that I was selling to, they also started to feel like, this youngster is now making a bit of money. And they knew where I was getting this product. I was just getting it from Botswana. And they started also going to buy their own paints from Botswana. Saka ndakazogara manje ndine paint dzangu pasi pembhedha about 10 ndoanga andandinawo ipapo magaba ma5 liters asi ndisina kana customer. Ndakatenderera kuti nditsvage makastoma manyowani ndikamashaya nekuda kwekuti paint yandandava nayo ipapo ndandatadza kustada market yangu kuti market yangu yakanga isingadi machanges mamwe ayari sudden fanika ndandaita apa yekuti ndine brand randambovadzidzisa ndongodzoka ndisina kumbova consultant ndisina kumbovadi ndovaudza kuti tava nepaint nyowani. Saka vanhu vakandibuka vese vakandisvipa kusanganisira vese vaiva ndambotaura kuti vanga vari good vanhu vakati bruru wangu isusu we love and respect you but product yawakuya nayo hatiizivi anditi hatiidi. Saka ndidzidzisa kuti I should have consulted my customer first ndikana uchita business mabusiness emuZimbabwe mazhinji unoziva kuti tinofocusa on our competition and then tofocusa paprofit yedu tokanganwa kuti for us to survive we can even ignore competition, we can even ignore profit ignore zvekudaro because inokudonetsa, but we have to focus on the customer. Saka before I made those stupid changes I should have consulted my customer first. I could have gone today when say mkuru ndafunga kunouya neproduct yekuSouth Africa because yakadaidai ndotsvaka zvayakanakira ndomuudza. At that time ndandisanda kumbozvitsvaga izvozvo changu chandaingoita kuuya negaba repaint ndofukuvatambidza. To make matters worse paint yavo yavakanga vachishandisa yandakanga ndakaintroducer was not as good as the one yandandazoisa in, but inini wacho ndakanga ndisina kutombostada brand rangu kusvika pakuti ndakanga ndaripenengura ndakuriziva. Unoziva kuti ukataura nemunhu ari kuziva chinhu chaari kutengesa unozvibata kuti munhu ari kuziva uyu
nyangwe usingaziva unoziva ukatomubvunza kuti ko sendinga iyi ari kuita 300 ko iri kuita 320 difference yacho ndeye 300 yangobva pakuti vanhu vari kuona vanga vasvika pa 300 difference ndeye unzwa achiti zvakangosiyana maprice acho anongosiyana mudhara utoziva kuti hadzizivedzi but ukanzwa kutaura kuti ine ultraviolet inoita kuti kana pendi yenyika zotsva haikasika icheneruka iyi ultraviolet yacho ishoma unobva kutonzwa kuti idzi dziri kuziva zvadziri kutaura idzi saka inini at that time ka ndandisati ndakuziva anything uri kunzwa even 2 days ago ndaiona documentary nevana vangu mupabatisise pandiri kutaura ipapo pakangwara. So I was watching a documentary nevana vangu kandakavati nini guys uyai muone also the mistakes that I was making when I started my organization. So vaitengesa bhutsu dzenike dzaidziyaka but kwavainotengesa vanhu vaisada kutenga because ivo vaingoti gasi kutengesa bhutsu yachiita mari yakati chichichichi handiti but pavakazonotanga kutengesa bhutsu dziyadziya vakutaura kuti this is not just a shoe, this is handizvo zvavaitaura because handazvikanganga but vaizotsanangurira how the shoe is made and why that shoe ichifanirwa kupfekwa kana munhu ari murace and how that shoe can actually help you kuti uende kumberi. So kana uchitengesa product unofanira ngoine information yeproduct yako and unofanira ngochikwanisa kunyatsotaurira vanhu maadvantages of that product and zveshuwa uri kufanira kunge uchitengesera vanhu not just a product but a solution ukunzwa ndonyaya iripo. Saka ichocho ndo chinhu chandandisa ndaziva at that time. I know vazhinji venyu munozviziva but at that time inini ndandisa ndaziva. So we were focusing on competition, ndiani mwari kutengesa chichi, so ndakatambura vanhu vakaramba kutenga. So ndoma mistakes andaita. So ndaitorakidza vana vangu ndichiti zviri kuitwa nevanhu vekunike izvi, this is also mamwe machallenges andakatanga. Ndaingofunga kuti kutengesa kungosvika pane vanhu uchimanikidza vanhu kuti hey tenga ichi changu. Mambozviona wakamboona kuti indozviona even vanhu vanozonegotiate kana kubasa kwangu muofisi mangu ndikuudze yangu vanhu vekunashi ndoziva kuti vanozozviona izvi ndikwidzirewo mari why ndoda kuti mai vangu vari kurwara nechichichi and then kwandogara kure chichi rasta ndokushaya research ikoko. Unofanira kuuya uzondiudza kuti onaiwo mashandiro andiri kuita ndiri kucontributa like this because ndozvatindo, that's why we are where we are. Zvinovada vandiudza zvekumba kwenyuka ndinozongo ndiri munhu angu ane patience ndozongokutsanangura kuti aiwa chidzokera unogadzirisa. Unofanira kuuya uchitaura zvinhu zvine chekuitawo neorganization yedu kwete kungotaura kuti mazuva ano mari yacho ishoma kada kutasa rendi yangu. Aiwa handizvo ngatiende mberi tichingo handiti. So basically ndo pakazopinda murume uyo anonzi Makarichi wanda ndichituya each and every time yandinosangana naye ndinomupawo $100. Saka what then Makarichi did at that time ndakazomutsanangurira problems. Sasa pari mfana yo ndasanda kutombonyasozivana naye ndangoendesawo pendi pabasa pake achingomundipawo. Makarichi ndewe kuchitungwiza ndiye ane mabhazi anonzi Citylink, ane mabhazi akanzi Citylink, ane matrucks hobo. Munhu is very rich, ane mari dzake chaizo nemahelicopter nechi, but at that time anga asati ane mari yakawanda straight, but ezvino zvaanayo zvekuti ndichanyazoziva kuti ane yakawanda yangu neyake ndiani, but anayo, you get it. So ipapo ndo ndobva ndamutsanangurira ndo problem yandinayo. Ndobva nditi alright mfana wangu inini zvondakuita pana munhu akutora risk. Aipenda zvimwe zvimarori, so zvika ndakutora risk ndakutongotora mapaints ako ese ndomashandisa iwo ndotongokubatanidzira mari yekuti udzokere kunoita sei kutonohodha futi wozonohodha zvinhu zviri correct manje. Saka paakabva amatora ese paya zveshuwawo aipendawo zvimwe zvimaroriwo zvekutoti dai akangoda aigona kungosazvipenda kana kuti aigona kungoita sei, but he took me and then he painted handiti apenda paya. That's when we then discovered kuti ndo pese patakazoona kuti aiwa iyi paint yandandatoya nayo yekusouth Africa was actually way better than yandakanga ndichimbotengesa yekuBotswana. So at that time now ndakanga ndava neconfidence yekuti ndanda kuti ndikaenda kune vanhu ndovatsanangurira ndichivarakidza panel yakapendwa kuti you see this is the paint that you are using. Paint yamuri kushandisa iyi ndaisavati yakadhakwa because kana uchienda kune customer usazoti wasvika pane customer utanzi hey ndiye ndakakupendera panapa akatadza.
because customer remember ndo yakachuza munhu akambopenda uyu saka ukati akatadza urikutotaura kuti customer yakatadza choice and customer yakutodefenda kuti aiwa iwo yako ndo yakadhakwa siyana neyani handozvona. So I could go to them and tell them, guys, you know what, paint yenyu yamuri kushandisa, this is very beautiful paint and ndotokurecommenda kuti makakomenda kuti makaiwana mukaita sei and you're doing a good job, but remember you can actually improve mukashandisa yangu yakadai. And then the rest is history. Mufunge just because of that one small incident. That's why Makarichi has taken thousands of dollars from me. But ndinofara because he akatora risk. To make matters worse, Makarichi before ndatozomboita mari after that incident, even when I got married, kuti Witinashi Junior azovapo azobarwa akandijairira ndogona kumudza zvimwe zvakadzika ndogona kumudza zvakadzika pamusoro peupenyu hwake asandijairire because inini handina mabreak anozviziva. So yes, you know, Makarichi saved me, and after that I then continued in South Africa and order, but Nanakuziva kuti it's very important for you to really know your product. Saka nandakuisa effort even kwandaienda ikoko before ndatotenga ndaitovamanikidza kuti chichi ndiudzei kuti product mune chii nechii, so that kana ndakutaura vanhu vanonyatsonzwisisa kuti chinhu chaari kutaura nezvacho ichi anochiziva andimbozvinzwisisa. So kwanhasi togumira pano Nash Paints yanga yakuda kubroka ndobva yasefwa naMakarichi, but payasefwa apa remember isati yatombotanga yanga yakuda kungobva iri mimba, andimozvinzwisisa, yanga yakutodona iri mimba.